Respect nekuva nehumility imwe key inodenda manifestation izvino. 2 Kings chapter 5, murume anonzi Naaman, healing yake yakangouya nekuda kwekuti mumba make mune mumwe munhu asina nebasa rese aingosuka ndiro, but akamudza zvinochinja life. Unoziva kuti Naaman was a commander. Munhu anonzi commander munhu ane nature yekuita give commands. Anotaura vanhu vachiita, nature yake haisi yekudzwa zvekuita. But musi waakareleasa nyembe dzekuarmy dzakomanda akava commanded by a servant girl, life changed. Kune vanhu vasina mazita, vasina basa, but vane basa nechekuita nedestiny yako. John 6 yechingwa newaenda taurai. Unoziva here kuti ipapa padai tirisu tainyora Bible, tainyora imwe title yaigona kukubowa kuti pamusangano vanhu mabishop vakadya chingwa chemwana. Ivhesi yekudyirwa kwemwana zvinhu zvake kai. Ana Apostle Peter lunchbox yemwana. Mupfana asina basa but ane basa pane chida kuitwa naKristu. Bonzo panzvimbo. Imwe nzvimbo yausiri haisi nzvimbo iri spiritual. Inzvimbo iri natural iri missing yekungova a humble person. Munhu anonzwawo vamwe